kutswera sei mhuri yeZimbabwe muri kutaurawo namunyali ndiro zita rangu. Right, ndangoya angu ndipe update concerning na yemwana princess watiketa live naye achitaura nawo yake kuabuse kwa namai kumba. So mwana takakwanisa kumisa maoko hurumende, so via the child line mwana akazenga azotorwa akaendeswa kupolisi akaendeswa kuchipatara, and also the mamu vakadedzwa vachibvunzwawo kuti zvinombofamba sei mendera nekumba. So takakumbira one of the weku government kwacho kana kuti weku child line kuti vazoyopa live nesu vatitsanangurirawo the developments dzaiitwa panhau dzemwana kuti mwana anga ari kuri safe. So mai vacho vakadedzwa vakadairo zvavakadaira, saka kuti ndisanyanya kutsanangura zvakawanda regai ndizongopa mukana pa live mangwana nemunhu weku government wacho kana kuti weku child line atitsanangure bhozi kunzi mwana akazenge, because once patikava takaisa mwana hand over to the child line even vanozoita carry on with their process, saka ari kunzi koko kwakazoitwa process kuti vaende ku social welfare kuzonoitwa the process inoitwa ne the assessment dzavanoita dzekuongorora zvikumbofamba sei amaiwo vachibvunzwa kuside kwavo mwana achidaira kuside kwake. So mangwana we make by all means kuti tite a chance kuita that live interview navo votsananguro zvijeke kumhuri yeZimbabwe. Ndangoti ndijeke sokuti ayo apana kune vaifona vachida kutoisa mari, but handina kukwanisa kuvapa mukana wekuti vatumire mari to my side, because tatiri kuitira kuti mwana kwaachizenga akugara kuri safe kotumirwa mari kuri ikoko. But thank you so much guys for your concern, it shows kuti maZimbabweans tinodanana and tiri kuratidza kuti atitambire abuse in our societies. So thank you so much, stay tuned on our page mangwana ndinoku updateai kuti takuita nguva anytime makubva makuseni svika manheru tinongoita live yoyo, saka ndinokupa update. Thank you so much guys, we appreciate you and have a great Sunday.